Philly, what did you say? I can run more than you. Show me your strength. Right here only. Stand in. Now that's a challenge. Wagwan people, Wagwan family, makadi zvenyu kwese kwamungadai muri. Yanda kuwinzirai pano inyaya ya Aisha Speed. Inini Aisha Speed akandidzidzisa chinhu chinonzi rudo nevanhu vanofungidzirwa kunzi havana basa. Macelebrity edu emuZimbabwe tinofanirawo kudzidza kubva kuna Aisha Speed nekuti takaona macelebrity aenda kunotambira mukomana vachifunga kuti achawirirana navo kana kuti vachafara naye asingazive kuti no iye haatode vanhu vanonzi vanorira, anotsvaga vanhu vanofungidzirwa kunzi havana basa ende vanhu vasingatozikanwe. That's why muchiona kuti macelebrity edu akablutikwa. Guys, ngatidzidzewo kubva kune mamwe macelebrity kune dzimwe nyika nekuti isusu vedu muZimbabwe kana mamavhi vachiwirirana nevavanowirirana naye ndiye, kana friends achiwirirana nevavanowirirana navo ndivavo, ende kuti inini ndasvika pavari ndinofanira kunge ndiri munhu akutorira. But Aisha Speed akati handina basa nazvo izvozvo, wandangopika ndiye. That's why muchiona kuti vanhu vaari kulinga navo kana kuti vaari kufara navo ende vanhu vanongofungidzirwa kunzi havana basa. Guys, inyaya yandakuwinzirai nda kuti muzvionerewo mega, mozotaura mega zvamunofunga mucomment section kuti muri kufungei. Thank you so much kune vanotisapota. Rambai uine soon. What? Show me how far I can run. Good thing about me, I can run. Slow down. Slow down. Slow down. I can't hear you. Coach Philly, what did you say? I can run more than you. Show me your strength. Show me my I strength. can run more than you. Show me your strength. You can run better than me. Yes. You faster than me. Show me. You faster than me? Okay, I'm body. I'm 50. You faster than me? Show me. What is you saying? What do you want to do? I'm faster than you. I can run more than you. Come on then. Let's go. Speed! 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 Okay! No! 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 Speed! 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 Come on, Missouri! One time, Missouri! Missouri! One time! One time!